Makadi mhuri yeZimbabwe tinokuchingamidzai pano paAfrica and Beyond Television Network. Muineni wenyu Ronald wekwamakusha tichikupai nhau yezviri kuitika mukati menyika yeZimbabwe. Right. Pane zvimwe zvinhu zvinotodawo kuti unatsoona kuti wisdom chaiyo yaMwari inodiwa pamunhu. Ndava iyoyo yakashayika. Even wazoitawo madegree nemadiploma but unongoramba uri dofo because wisdom yakakosha pakuti inokupa uchenjeri hwekuona mhedzisiro ezvinhu nekuri kubva zvinhu nekuri kuenda zvinhu. Ndava kana ukashaya wisdom even waita madegree unogona kupasa mabhuku but wofoira futi upenyu. Andiwazviona ka? Zvinotopesanawo newisdom izvozvo kuti munhu chaya ne 5 cents dzakakwana angava achisapota here 2030. Unoziva kuti ndasvika pachimwe chinhano chekuti ndinzwisise kuti kudzidza haisiri measure intelligent. Unogona kuva uine madegree nemadiploma but still uri dofo. Kutaura chirungu maningi nekuchisvasvanga haisiriwo measure yeintelligence. No. Izvo ndazviramba. Ndava kune vamwe varume vane madegree but madofo ekupedzisa. Andiri kutotaura izvozvo. Andimazviona. Zvinoitika sei nyika inorengwa kunzi maZimbabwe akadzidza, maZimbabwe akadzidza chaizvo. But mogotambiswa kongonya nemurume mumwe chete zvake. Nyika ine vanhu 16 million motambiswa kongonya. Andimazviona. Uchitya chaiko kutaura kuti shuga yakwira. Munhu anotaura ari mubako akawanda sokuvhara dhonza. Amana but shuga yakwira amana but akwanise kubudawo pachena kuti akomana enough is enough. Andimazviona. Akwanise. Kutya murume mumwe chete ari 1. Nyika yese mogourayirwa mageneral kunge huku kubva 2017. Nyika yese godecide kunyarara. Dai dziri dzimwe nyika dzakatopinda mumastreet kuti we demand answer kuti why mageneral ari kufa so. Mogonyarara mugoti ndezvezano, regai vaite ndezvezano, regai mageneral ogourayiwa kunge huku. But pasina kana anoti aiwa enough is enough. Toda kuziva kuti mageneral akafa nei kubva 2017. Hapana anozvitaura izvozvo. Hapana anozvitaura. Hapana anotaura zvokuti mvura haisi kubuda patepi. Hapana. Hapana anotaura zvokuti mushonga hamuna muzvipatara. Hapana anotaura. Hapana anotaura zvokuti maindastri avhara. Hapana anotaura. Vanhu vanongotaura akawanda so vataura vakomana. Chiko masoja ogoshandiswa kuDRC vogosiya hama dzavo vakadzi vazhinji muZimbabwe ichirikadzi nekuda kweDRC. But mugodhi yacho yeplatinum nechine madiamonds zvotorwa neMnangagwa odya iye nevana vake. Imi. Shwa Zimbabwe yese varume vari muZimbabwe vese moitwa vakadzi vaMnangagwa imi kutya Mnangagwa kuti afange zvonzi Mnangagwa ndiMwari. Ndizvo here? Hakuna musoja kana talauncha demonstration anofana kumira kumberi kwedu achiti podo bhodo kana nepfuti. Andimazvinzwisa. Hakuna musoja ari kuzomira kumberi kwedu nepfuti. Nekuti iwe masoja acho toda kutovabatsirawo. Bozi takasavabatsira vanopera vese. Muri kunzwa here? Vada kutobatsirwa futi masoja wacho. Bozi takasavabatsira vanotopera vese. Saka hakuna musoja ari kuzomira kumberi kwedu. Toda kugadzirisa nyika. Izvi ndizvo kugadzirisa nyika. Taramba nyaya dze2030. Never. Pachokwadi chaipo ukaona kwakufiwa nemageneral chete. Vanhu vakanga vari involved pa2017 issues. Ukaona vachiramba vachingofa. There must be an inquiry. Yes, I agree with Nyoka Mabono on that. But mubvunzo ndewekuti why is Vice President Chiwenga not facilitating or pushing for the investigation yekuti mageneral ari kumbofa sei? Because he is in government. Why is he quiet and silent? I think ndio imwe yenyaya dzinoda kuti dzinge dzichigadziriswa kuti vachiwenga vane nyaya dzavari kunyarara. Hatina uvenga vachiwenga, hatina dambudziko rekuti hanzi tingati takavavengera chakati.
isu tinotodawo kuti zvinhu zvinge zvifamba zvakanaka senyika. Mubvunzo ndewekuti ko ivo sei vakanyarara vasiri kubvunza nyaya dzakadaro pajekerere. Saka tikapatarisa tichasvika pakuwirirana kuti kune zvimwe zvinhu zvinoda kugadziriswa munyika zvogadziriswa senyika. Iyi nyaya iyi haizi nyaya iri nyore, asi mukazvitarisa mafiro ari kuita magenerals ndio mafiro ari kuita vanhu kuopposition. Tine nyaya dzanambone Ncube, tine nyaya dzanaTinashe Chitsunge, tine nyaya dzanapastor Masaya, vana Tonderai Ndira, vana Rashiwe Gusha. Vanhu vese ava tikavatarisa, vana Chindori Chininga, vanga vari kuZANU PF vese vane mafiro avakaita asinganzwisisike, anofanira kunge akaongororwa kana kuti akatariswa. Vana General Mujuru vese vanhu ava vane mafiro, vana Bodagezi, vana Elliot Manyika vane mafiro ari questionable ekuti taifanira kumbosvika panguva yekumbotaurirwa senyika kuti vanhu vese ivavo vakambofa sei.